Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tichirimuka muzororo reNew Year tongoti neChristmas. Izororo rakabata nhaka iri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tada kuti timbokunzirai chirongwa tina mukoma, tingati mukoma vane svondo yavo inonzi Revealing Truth International Church. Mukoma Jacob Nyamuda ndizvo. Mukoma Jacob Nyamuda. Toti mukoma yakati mufundisi. Mukoma zvakangonaka zvakadaro. Ndio mukoma vatinawo muzuva ranhasi. Tinoda kuti timbonzwa pamusoro pesvondo yavo zvavanobhilivha in. Asi ndinofunga mukoma Jacob vachatiregedza kutora mukana iwoyu kutuka zvimwe zvitendero. Ndinoimba vachatitaura pamusoro pechitendero chavo. Uyezve toda kuti tinzwe kuti bhuku ravari kunyora iri ibhaibheri here kana kuti ringoriwo bhuku riri pamusoro pezvakasiyana-siyana zvechinamato. Senguva dzese muri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Makadi yenyu muri yeZimbabwe kufara kusangana nemi panguva inoi indoitwa mukoma Jacob Nyamuda. Ndiri member of Christ in Revealing Truth International Church. Revealing Truth International Church isangano rakavambwa na Revelator Godfrey Muringani. Inini ndiri member of Christ muchisangano iroro. Revelator Godfrey Muringani kurume anotungamira sangano iri akatanga kuona mavisions achiri mudoko kubva kuna Ishe Jesu Kristu. Anoona mavisions anobuditsa pachena chokwadi chese changada kunzwikwa nemunhu wese ari kurarama pasi panapa kuti angafamba munzira yakaita sei kuti anga achizowana upenyu after death. Saka Revelator Godfrey Muringani vanoona mavisions ezvinhu zvakawanzika zvepano pasi nekudenga kuitira kuti vanhu vatendeuke vazive chokwadi chingawaponesa mushure mekunge wabva pano pasi. Ndinotenda. Tikuona bhuku ramakanyora iri, bhuku ramuinaro. Tiudzewo pamusoro pebhuku iroro. Bhuku iri rinotaura mavisions anobva kuna musiki direct anosvikira pana Revelator Godfrey Muringani. Inini ndiri munyori wemavisions aya anoreceive kana Revelator. Inini ndinonyora pasi. Mavisions aya akatanga kubva 2003 Revelator 8 years kusvika pari zvino mavisions achiri kungouya anotaura zvakasiyana-siyana chokwadi chese chingada kunzwikwa nemunhu, chokwadi chese chingada kunzwikwa nevanhu vanorarama pasi panapa kuti wakwanise kupinda denga kana wachinga wabva pasi panapa, wakwanise kuti chawangaita chekuti wararame pasi panapa zvinoita iwo kuti kana wachizenge wafa wakwanise kuenda kudenga. Chokwadi chinosanganisira zvepasi pano nezviri kudenga. Ndichapa muenzaniso yemavisions. Mavisions aya anotangira kuti zvakambotanga sei kuti Revelator wange wachiwana mavisions, how it all started. Mavisions aya anosanganisira chokwadi pamusoro pemasangano pezvitendero zvatinotenda kwazviri, chokwadi pamusoro pechitendero cheChristianity. Ndeapi machechi echokwadi, ndeapi machechi emanyepo. Tinopa macharacteristics ekuti munhu anoona sei kuti church iyi ari kupinda ndeyechokwadi, inokwanisa kumulidha iye kuti kana achizenge afa anokwanisa kuzenge achienda kudenga. Wamwe wane mubvunzo yekuti kana munhu achinge afa chii chinoitika after death, munhu yeye anoenda kupi, wakafa wari kugara kupi izvezvi, kune matenga manganiko, wakafa wanogara kudenga ripi, uye denga kana kuti chine matenga matatu, kudenga rekutanga kunei,
kudenga rechipiri kune, kudenga rechitatu kune mavisions anoratidza zvese izvozvo. Tine vane mubvunzo kuti zvitendero zvakasiyana siyana zvatinotenda pasi panapa, kune mahindu, kune chi-African traditional religion, kune wanotenda mubuddhism. Zvakatanga sei? Chii chakaunza zvese zvitendero izvozvo? Zvakatangira papiko? Zvese Mwari vanozviratidza mumavisions. Kune vanobhirivha ma-ancestral spirits, kuti ma-ancestral spirits anotiponesa, nanhasi vamwe vachiri kunamata ikoko. Zvakambotanga sei zvema-ancestral spirits? Chii chaimboitika kare? Zvichiri kubvumirwa here naMwari kuti vanhu vange vachinamata through ma-ancestral spirits? Mwari vanounza mavisions ese iwayo. Vamwe vanobvunza kuti kune vanhu vanoromba. Chii chinomboitika muspiritual realm kunzi munhu aromba? Chii chinenge chichiitika? Ndedzipi nzira dzinoshandiswa nevanhu kuti vange vachitengesa masouls kuna devil? Ndeapi ma-consequences ekuti munhu anga akatengesa soul kuna devil? Chii chaanowana? Devil anopa mari here? Zvose izvozvo Mwari anozvibuditsa in detail. Alright mukoma, ndiri kubatei muromo. Mabva mapa example yema-ancestral spirits. Tingade kutanga tambonzwawo ipapo kuti muri kuti kudii nezvema-ancestral spirits. Ma-ancestral spirits chitendero sorry mukoma, imi munoera chii mutupo iyi? Inini ndinoera Jesu. Ndo mutupo wandinoshandisa nekuti handibhilive mune zvemutupo. Vamwe venyu vanobhiliva vanoera chii? Vamakazvarwa navo? Vanoera mbeva. Imi menyu ndimi musisina mutupo. Inini handisisina mutupo mukoma neshama. Dada nerudzi rwako, chimiro chako nedzinza rako. Alright, mati kudii nezvema-ancestral spirits? Ma-ancestral spirits chitendero chaivako kare. Nanhasi vamwe vachiri kubhilivha machiri chi-African traditional religions. Vanobhilivha kuti kana vachida kunamata kuna Mwari vanotanga wapira kumidzimu, ende wanotiwo munhu akafa anenge anokwanisa kuzodzoka sa-ancestor. Zvinova zvinhu kusina zvinhu zvakadaro. Chakaitika kudhara kuti pange pachizova nema-ancestral spirits aya. Kudhara kusati kwauya Ishe Jesu Kristu, wasati wauya pano panyika, Mwari waituma ngirozi dzawo, wana Gabriel, wana Michael, wana Raphael, wana Fanuel, wana Zedekiah, wana Uriel nedzimwe dzakasiyana siyana. Ndidzo dzaiuya kuAfrica. Nekuti shoko ranga risati raparidzwa kunoko, dzaiuya dzichibata vanhu semhondoro, dzichiti ndini sekuru wako. Asi zvaisareva kuti ndisekuru yanga iri nzira yekuti ngirozi idzi ikasvika ichiti Gabriel, hapana ikwanisa kumuziva kuti ndi Gabriel, but ikati ndisekuru wako yanga iri for quick recognition, kuti vanhu vanokwanisa kuziva kuti ndini sekuru ndasvika. But chitarirai muone kuti mitemo yaipiwa nemangirozi idzodzo dzaiuya sema-ancestral spirits yakanga yakangofanana nema-commandments, ma-10 commandments atinowana mubhaibheri aya. Asi zive kuti Satani aripo pose pakuteereredza Mwari pawanenge vari. Satani akaona nzira iyoyo zvekare kuti Mwari vanoshandisa ngirozi dzawo dzichiuya sema-ancestral spirits. Satani akateverawo akutumawo ma-black angels kana kuti ma-demons ake achiuyawo zvekare nenzira iyoyo yekuti isusu tiri ma-ancestral spirits, ndini sekuru wako, ndasvika ndakadai. Saka Mwari pakazouya Ishe Jesu Kristu, Ishe Jesu Kristu akatifamba nenyika dzese, muparidze shoko, mudzidzise vanhu. Hakusisina Gabriel wachauya achiti ndini ancestor wako, hakusisina Michael wachauya achiti ndini ancestor wako, hakusisina Uriel wachauya achiti ndini ancestor wako. Nzira iyoyo yakavarwa gore ripi? Yakavarwa nekuuya kwaIshe Jesu Kristu, nekuti Ishe Jesu Kristu mumiriri wezvokwadi akazouya, ndiye atakufanira kunamata takatarisa zvaizvezvizvi. Munhu anotaura zvekuti inini achiri kunamata ma-ancestral spirits zvaizvezvizvi, yasara nzira iyoyo yaSatani, ndiye achiri kutuma
mablack angels sema-ancestral spirits zvaizvezvi. Kuna Mwari hakusisina zvinhu zvakadaro. Kuna Mwari takunamata takatarisa Ishe Jesu Kristu nekuti mumiriri wezvokwadi akazouya. Mukoma, munoshandisa bhaibheri here muchitendero chenyu? Ndinoshandisa bhaibheri zvezviro kwazvo. Tikavhura bhaibheri hatione dzinza raJesu here? Zvinoitika ndezvenyaya. Aiwa, tinoda kuti mutenderere ipapo. Tikavhura bhaibheri hamuone dzinza raJesu here? Panotaurwa genealogy yaJesu. Handizivi ndodzinza racho ramunoreva. Kuti uyo akazvarwa nanhingi anga ari mwana wanhingi, nhingi anga ari mwana wanhingi. Ndizvo? Ndizvozvo. Zviripo dzinza rekwaJesu? Riripo. Imi mune dzinza here? Inini handirambe dzinza randakabva. Ndinaro. Dzinza iroro munoti chii kune imimi baba venyu vanonzani? Zita ravo? Varipo varonzi Joseph. Ko baba vavo? Variko. Ndingoda mazita chete. Varonzi Alfred. Ko baba vaAlfred, vasekuru venyu, baba vasekuru venyu? Variko, vakanga variko. Vanonzani? Mazita acho handichanyatsomazitondera. Asi tikaenda kudzinza rekwaJesu munogona kutiudza kudedemudza kana vanhu 10. Zviriko ndinodedemudza. Ko sei musingadedemudze dzinza rekwenyu? Mukoma Andrew, mira nditsanangurepa handirambe dzinza. Ndandoda kunzwisisa mukoma ndepekuti tiri kuti isusu chitendero chakauya handiti? Hapana chakashata kuuya kwechitendero. But sei tichikanganwa rudzi rwedu isusu tichiteera rudzi rwevamwe? Hatina kukanganwa rudzi rwedu mukoma Andrew. Hatina kukanganwa. Muri kuita sei? Hamusina kana mutupo? Zvichireva kuti mwana wenyu imimi anogona kunoroorana nemumwe hama yenyu. Mukoma Andrew, ndikada kutsanangurira history of family kuti mitupo iyi yakauya sei kuzoti isu tinzi tiri wana Soko, tiri wana naShumba. Zvakauya sei zvinhu izvo? Zvakatangira papi? Zvakauya sei? Chakaitika pakutanga history of families. Satani akahijeka vanhu. Satani ahijeka vanhu aiva nenzira yekupinda nayo vanhu kuti apinde nayo, aite agreement navo. Munhu wese anofanira kuteera Satani anofanira kunge aite agreement naye. Ndosaka mumwe munhu achinonoromba, paunonoromba pai unenge wabvuma kutengesa soul yako kuna devil kuti wewe. Aiwa, tinotaura nyaya yekuromba, toda straight munhu ari kulive a straight life. Alright. Satani akauya kumadzitateguru edu isusu. Auya nawo, ndiye akatanga nekuwapa mutupo. Iri nzira yekuwakanhurana nayo yekuti imimi munoera wana Shumba, imimi wana Soko. In return madzitateguru emuZimbabwe. Vanhu vati isusu vatema nevamwe vakawanda. Tikaenda kuSouth Africa nekunana Botswana kwesoko mitupo iriko here? Mitupo iriko ngoma, matotems. Ndosaka muchitonzwa kuti panoitwa nezita rechirungu rinototaura kuti mutupo pane rinonzi richireva kuti totem. Zvichireva kuti varungu vane mitupo futi. Zvichireva kuti varungu vane mitupo futi here? Ndizvozvo. Ndosaka kune zita rechirungu rinototaura kuti totem. Handiti. Saka imi muri kuti hakuchisina chinonzi totem, ndechaSatani. Zvinhu izvozvo zvese handataura kuti zvakatangwa naSatani. Satani ndiye ane nzira. Ndosaka muchiona kuti mitupo iyoyo mumwe munhu anogona kutokuroya achishandisa mutupo wako nekuti wakasacrificwa kudhara nemadzitateguru akabvumirana naSatani kuti munhu wese achange ane ropa rangu kugenealogy yangu achange achikuteera. Munhu anobvumisa Satani kuti anga achiteera ropa iroro. Saka imi muri kuti mudzimu mweya wetsvina? Mudzimu mweya wetsvina, madhimoni anobva kuna Satani. Matateguru enyu imi madhimoni? Hakuna tateguru anofa achidzoka semunhu anotaura. Tateguru akanini ndikafa nhasi nini ndinoenda kudenga, ndinodzoka ndichibva api futi? Jesu akadzoka achibva kupi? Jesu, mission yaJesu. Ndikakuti inini Jesu isvikiro munoramba? Jesu harisi svikiro. Imhondo? Jesu mwana wakomana waMwari ndimwari, mwana wakomana waMwari, the creator of universe, of heavens and earth. Ndonzwa achinzi mondoro the Lion of Judah. Kutsanangura kuti Jesu ndi king. Anoera chi? Jesu haana mutupo. Asi mati mitupo kayange iriko kare? Mitupo ndatsanangura kuti ndiani akaunza mutupo. Akaunza mutupo ndi Satani. Mushure monge Satani adzingwa kudenga, akauya akagara
pasi panapa satani anogara underworld. Kingdom yaSatani inobatanidza marine world, underworld, then nesupasi panapa. Ane maprincipalities anogara munzvimbo yega, munyika yega, every place yega, maprincipality anoripota to devil. Anenge achida kucontrola isusu vanhu vanogara pasi panapa kuti tirege kunamata Mwari. Tikatadza kunamata Mwari isusu uyu are doomed, tikafa hatikwanise kupinda denga nekuti denga rinoda kupindwa navanhu vatsvene. Saka Satani aripo pamisheni iyoyo yekuti isusu tikanganisike. Saka mukoma muri kuedza here kutaura kuti vese vari muZimbabwe vanosvikirwa, vese Masvikiro, Mhondoro, Makombwe, vese Mweya wetsvina, wese vanoshandisa Mweya wetsvina. Mweya wetsvina madhimoni anobva kuna Satani. Madhimoni akauya sei? Dzanga dzimbori ngirozi kudhara, but ngirozi idzodzo dzakatena against God, dzikadonhedzwa pano naSatani. Dzaiva ngirozi kare, mazuva ano madhimoni nekuti vakapandukira Mwari, vakushanda vari pano kudenga vachadivi. Saka istage ipi yeupenyu inotanga munhu kuita dhimoni? Munhu wamwe wanoto remember kuti masource ese isusu sevanhu takacreatwa tiri masource. Ndisati ndauya pasi panapa ndanga ndiripo kudhara, ndakacreatwa naMwari ndiri so. Ndakanga ndiriko pano pasi, ndakazongouya chete ndatenderwa kunzi ndiuye pano pasi ndizvarwe mudumbu mamai vangu, asi Mwari wakandicreata ndiri so. Pamasource ipapo pane mamwe pakadonha Satani kubva kudenga, pane mamwe masource akaenda naSatani underworld. Satani anokwanisa zvekare kusenda mamwe masource achizvarwa sevanhu pano pasi achirarama. Ndosaka muchiona vamwe vanoenda kunouchika vana kun'anga nechichi, vanenge vachiwana matambudziko ekuti anenge asingakwanise kuconceive, akaenda kun'anga achitsvaga rubatsiro kuti anga achiuchikwa spiritually. Masource avanowana kazhinji anenge achibva underworld kuna Satani. Masource iyaya vanhu ivavo mazhinji acho anenge akatopossesswa nemademons. Vanhu ivavo vanouya pano ndodzimwe dzinoita mbavha, ndodzimwe vamwe vanobatwa nemaspirits akafanana negay nelesbian. Makambozvibvunza here mukoma neshamba kuti chii chinonakidza pakuva munhu kuti aite gay kana lesbian? Munhu ari normal, chii chaangada pakudaro? Zvinoreva kuti masource iwayo pane akabva kuna Satani, aroda kufufila mission yaDevil. Asi kana uri so yakabva kuna Satani ukauya uchigara pano pasi, ukakwanisa kuramba iwewe Satani, unokwanisa kuwana ruponeso, nekuti usati waenda naSatani kuunderworld wakabva kudenga ndiMwari akakucreate. Ndinotondera zvakare kuti hanzi takasikwa nemufananidzo waJesu, ndizvo? Takasikwa nemufananidzo waJesu. Aha. Tiri pakusikwa nemufananidzo waJesu. Alright, regedzai tigoendera hedu mberi nemubvunzo iwoyo. Hanzi Jesu akati achiparidza tamubhaibheri, kwakauya vamwe muchembere vakati, Jesu mwanakomana waMwari ndiamurewo. Jesu akavacheuka, akaona kuti havasi verudzi rwake. Munoriziva vhesi iro? Ndinoriziva. Ndokubva avaignora mbuya, akaendera mberi achiparidza. Azoenda pane imwe nzvimbo zvakare, ambuya ivavo vakauya zvakare, Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndiamurewo, ndizvo? Chokwadi. Jesu akacheuka zvakare, akavatarisa, akaona kuti ndivo vambuya vaya, handiti? Pekupedzesera Jesu akazoti kutenda kwako kwakuponesa. Chokwadi. Ndizvo? Chokwadi. Panga papa pechitatu, Jesu aona kuti munhu uyu akumukanganisa kuita basa raakatumwa nababa vake. Jesu akazowanikwa achimubatsira, akamuti kutenda kwako kwakuponesa. Chokwadi. Zvinorevei kwatiri naye mufundisi? Jesu that Canaanite woman kanga kasiri kechitatu mukoma Andrew. Kanga kakutanga ikako. Canaanite woman paakanzwa kunzi Jesu ari kuya nekusaidi kwavaigara, akaenda pana Jesu akati, mwana wangu anorwara, Jesu ndibatsireyo.
Jesu akataura kuti nini chingwa chevana chinogopirwe iko kuimbwa. Jesu mukadzi uya akataura kuti kana inini ndinonhongawo mafufu anobva patebho paishe wangu, imbwa dzinonhongawo mafufu anodonha paishe wangu. Jesu ndopa akati kutenda kwako kwakuponesa. Jesu misheni yakawirira. Asi Bhaibheri rakataura ipapo kuti Jesu akaona kuti haasi werudzi rwake, anga asiri werudzi rwechiIsraelite. Zvinorei kwatiri. Remember kuti mukoma neshamba. Satan akanga aribhera against God kudhara. MaIsraelites through rudzi rwaJacob ndivo vanga vasarudzwa naMwari kuti vave vanhu vaMwari chaivo, nekuti vamwe vese kubva kucreation vanga watadzira Mwari varibhela. Nyaya yacho ihombe it's for another day, iyo tozoitaura. Rudzi rwaJacob ndo rwanga rwasarudzwa naMwari kuti ruve vanhu vaMwari chaivo chaivo, anova maIsraelites, kuti vanga vakaita agreement naMwari pakufamba naMoses, kwakapiwa ma10 commandments nezvese zvaifanira kurarama nazvo. MaIsraelites chete ndivo vanga vasarudzwa naMwari kuti vave vanhu vaMwari all tribes dzaivapo paearth. Kuzouya kwaJesu, Jesu akawirirei pasi. Jesu akauya kuti munhu wese apone, even vaisava maIsraelites. Ko iye aida kurambira chikubatsira ipapa. Jesu mission yake yanga isati yaitwa fulfilled. Yanga isati yaitwa fulfilled mission ya Jesu. Mission ya Jesu yaizoitwa fulfilled Jesu achinga afa. Zvose zvakatanga kushanda Jesu achinga afa. Asvikiro. Not asvikiro. Jesu asvikiro. Mutsauko uri pana Jesu achifa achimuka wakasiyana chi nevadzimu vari kudzoka kuvanhu. Madzimu ari kudzoka kuvanhu, wadzimu anodzoka kuvanhu zvireve kuti vanhu vatairarama navo pasi. Havasi vanhu vatairarama navo pasi. Tinozase kuti havasi kana vachiuya vari vedzinza renyu. Munhu anofa nhasi anoenda kusecond heaven, kuparadise, zvisinei nekuti munhu wanga uchinamata Mwari here kana kuti hausi. Kuparadise kunogarwa nemacategories. Vakanga vakatenda muna Mwari chaivo chaivo mune zvokwadi, vakaita zvose zvinodiwa naMwari, vanogara kugolden city. Zvinhu zvamuri kutaura izvi mukoma, makazvirota, makazviverenga, ndiyo andati kana kuti makambofa mukamuka? Ndiyo andati mavisions anoonekwa narevelator kubva wachiri mudiki. Marevelations aya akangofanana nemarevelations aionekwa naJohn the Revelator akanyora bhuku raRevelations. Mwari kana vachida Mwari nguva nenguva vanotumira vanhu vavo. Mwari ndiwo wakatuma Moses, ndo wakatuma wana Elijah, ndo wakatuma wana Ellen G. White, ndo Mwari wakatuma wana Baba Guti, ndo Mwari vanotuma wana Paul Mwasha, ndo Mwari zvekare vanotuma Revelator. Asi zvikero zvemavisions zvinosiyana siyana zvichienderana nepurpose yekuti munhu anenge atumirwe. Zvaizvezvi kuRevealing Truth International Church, Mwari vari kuratidza zvose zvakawanzika zvisingazikanwe nevanhu, kuti vanhu vatende vateere chokwadi chekuti kana vachizenge wabva pano pasi vasazoshamisika after death kuti ko ndakatadza nei kunamata, icho chokwadi changa chiripo paearth. Chokwadi. Zvakaoma mukoma. Inini ndinoda kuti ndingonzwisa hangu kuti imimi zvamuri kutaura izvi, vacho vese vamuri kutaura vakarivhela zvakati, pane here akambofa akamuka? Chinoitika mukoma neshamba, kune vamwe vanhu vapenyu vanorarama pasi panapa vanogona kurarama sengirosi zvekare. Vanhu ivavo vane privilege nekuti anenge atumwa naMwari, anokwanisa kutoenda kana kudenga akatoona zviriko through mavisions. Bhaibheri rinotitaura kuti usajaji. Chokwadi, munhu hafaniri kujaja. Saka sei imi muri kujaja kuti vaisava vana vaSatani? Hakusi kujaja nekutaura chokwadi. Ndosaka ndabvunza kuti makambofa here mukamuka zvokuti munotaura kuti guys, pandakafaka ndakaona zvakamira zvakadai? Ndosaka ndati kune vamwe vanhu vanorarama sengirosi. Munhu iyeye akasarudzwa naMwari kuti anga achiparidza shoko raMwari, aendese
shoko raMwari kurefu. Saka Mwari ivo pachavo vanozviratidza paari, vanomuratidza zvose zvavanenge vachida kuti wamuratidze, kuitira kuti anga achiparidza achiendesera shoko ravo mberi. Asi munhu uye anenge aratidzwa akazoya kwatiri achitaura kuti guys ndaratidzwa chakati chakati, isusu nekuti tinenge tisati tambozvinzwa kana kuzviona tinokwanisa kuzviramba. Jesu asati auya kana musati makumuparidza nezvake muno muAfrica nai maive nevanhu vakawanda seiko muno muAfrica? Vanhu vanga variko vakatowanda muAfrica. Saka vanhu ivavo vese denga hakuna. Inzwai mukoma emundiri neshamba nambotaura kuti kune nguva yekuti vana Gabriel waiuya sema ancestral spirits, ngirozi dzaMwari. Ngirozi idzodzo idzo dzaibudira semhondo dzichitaura mitemo yaMwari. Mukatarisa isusu mitemo yaiteerwa kudhara yakanga yakangofanana nema10 commandments, zvinoreva kuti information iyoyo yaibva pasame source, yaibva kuna Mwari. Saka wakatedzera zviro kwazvo ipapo zvaidiwa nguva idzodzo wakakwanisa kuwana denga. Ndo vamwe vanozoenda kuSilver City. Munhu anoenda kuSilver City munhu asina kunyatso kupurifya ari pano pasi. Remember our mission isusu kuyatinowirira pasi panapa, purpose yeupenyu hwedu nemumwe anorarama pasi panapa ndeye purification of soul. Kupurifya kwatinoita soul kunamata Mwari nemweya nemuzvokwadi. Kunamata kuya kwatinoita kunamata nekunyengetera zvinhu zvakatisiyanei. Kunamata kuno involve mabasa, kunyengetera kupfugama uchitaura naMwari. Saka kunamata nekunyengetera ndiko kunounza purification of soul, kuti tikanamata tichitedzera zvose zvinodiwa naMwari pasi panapa tinokwanisa isusu kuti tidzoke kudenga tiri vatsvene, tichizokwanisa kupindawo kuGolden City kunoenda vanhu. Tichitaura nezvaMwari, marudzi ese hongu anonamata Mwari. Ini pandine mubvunzo napo ndo pana Jesu apa. Mutsauko uri pana Jesu naMwari? Pana God the Father, then Jesus Christ. God the Father ndibaba waJesu Kristu. Werudzi rwupi? Rudzi Mwari wane rudzi here nai mukoma neshamba. Mwari aiwa tsita zvaMwari. Mwari ndiwe marudzi ese. Ndikutaura zvaJesu. Jesu haana rudzi zvekare, nekuti Jesu mwanakomana waMwari. Jesu ndi Mwari. Asi dzinza rake riri muBhaibheri. Dzinza rekurarama pasi panapa here. Mukoma kana imi muri kurarama mune dzinza rekwenyu. Mukoma Andrews ndambotsanangura kuti munhu asati azvarwa wanga uriko kudhara, usati wauya pasi panapa. Ndo pandazobvunza ini kuti zvinhu izvi makazviverenga kana kuti information inoratidzwa naMwari pachavo, revealing truth, isangano rakaunzwa naRevelator Godfrey. Handei kuchivanhu. Pane songo yakaimbwa munguva yehondo. Hanzi panga paine mumwe murume zita rake Chaminuka, igara pachitungwiza munyika yedu yeZimbabwe. Anga ari mufemberi mukuru weZimbabwe, akataura achiti kuchauya vamwe vanhu vanenge vasina mabwe. Munokazwa kabaka? Ndakambokanzwa. Achitaura kuti Chaminuka achitaura kuti vanhu vachauya vachizopamba nyika yeZimbabwe. Vamwe vavhimi nevamwe vafundisi kuzopamba nyika yababa takatotarisa. Ndizvo? Chokwadi. Chaminuka aive Satani. Chaminuka isvikiro risina kumbosiyana Nambuya Nehanda. Wese they belong. Vese they belong to evil. They belong ikoko kwandataura kwekuti kuma black angels adevil ndo anoshandisa. In other words, muri kuti mimi Masvikiro yese akasunungura Zimbabwe Mweya Yetsvina. In short, Zimbabwe yakasunungurwa neMasvikiro. Manga muri ejipi mukoma pakarwiwa hondo. Ndanga ndisati ndatombozvarwa. Vaisashandisa bute, vaisashandisa chivanhu pakurwisa varungu kuti vatore nyika ineyi. Chinoitika mukoma Andrew neshamba. Hakuna chinhu chinoitika kana Mwari vasina kuda. Kutosunungurwa ndo pandabvunza paya nekuti iwo Masvikiro ese Mwari vakatoda kuti aveko. No.
chinonzi masvikiro chacho mandikutaura kuti mademons Yetsvina naSatani wacho mutsauko uri pana Jesu nesvikiro ndeupi? Jesu mwanakomana waMwari, masvikiro haasi vanakomana waMwari. masvikiro dzanga dzimbori ngirozi kudhara dzakatadzira Mwari dzikadzingwa kudenga. Toda kutaura kwete kudhara, tikuda kutaura nezvachaminuka tise, nekuti tikataura idzi nhoroondo dzakare kare toda kuunza padhuze. Panana Chaminuka, vana Nehanda, vana Kaguvi, vese Mweya Yetsvina. Chakaitika mukoma Andrew neshamba. Satani adzingwa kudenga nevanhu vese vaimutevera. Satani anoda kunamatwa. Satani anoda kunamatwa, purpose yake iri yekuti atadzise vanhu kupinda denga. Ndiye anotuma mablack angels aye. Mablack angels ake wanga dzanga dzimbori ngirozi kudhara dzakapandukira Mwari kudzakuuya semasvikiro dzichitinyengera isusu vapenyu kuti ndini, anouya achiti ndini sekuru wako, ndini mhondoro, ndini chakati. Asi mission ndeyekuti iwe akurasise utevere nzira dzisiridzo dzisingadiwe naMwari, utevere ukwanise kunge uchinamata Satani, ufire mukusaziva. Nekuti ine maziro andoita kamukoma ndeyekuti Mwari mumwe chete, asi manamatiro ndo anosiyana. Pane manamatiro anodiwa naMwari. How do we know kuti aya ndo anodikanwa? Mwari wakazviratidza, wanozviratidza nguva nenguva. Prophet Magaya vari kunamata chaizvo here? Ndikwanise kupindura ipapo. Ndoda kuti tiende kuna Magaya, tienda kuna Makandiwa, ndo watiri kuziva. Vane mbiri vese vana Hubert Angels, ndo watoda kuti tizive kuti iyana chiripo ndechekuti mukoma handikwanise ku. Ndosaka ndamboti it's not good kujaja zvimwe zvitendero. No, hakusi kujaja. Nekuti iyo Christianity yamusiri kukwanisa kujaja. Asi tikaenda kuAfrican tradition inova ndiyo yenyu imimi which you follow under, hamusi kukwanisa, muri kukwanisa kujaja. Ndosaka chizo ndezvara museyamwa izvi. Nekuti taapaganda redu hatikwanise kunge tichiita tichikoshesa. Regai ndiuye kuChristianity kwacho. KuChristianity kwacho Satani anotevera zvekare. Pandambotaura kuti inini, wherever there is God, devil follows. Ndataura nyaya yekuti kwanga kune maancestral spirits dzichiuya dziri ngirozi kudhara, Satani akateverako. Ezvinezvi takunamata through Jesu ndiye our intermediate, Satani anotevera futi ikoko. Saka mukunamata kwatinoita futi zvinoreva zvokuti devil apulanda futi vanhu vake muchitendero cheChristianity imomo, vanouya vachizviti maprofets, vanouya vachizvitiwo mapastors, but vachipiwa masimba from devil, nekuti devil aripo pakukanganisa chese chatangwa naMwari. Chechi yakatanga kuvepo muAfrica ndeipi? Chechi yakatanga kuvepo muAfrica ndichatondere, but wakatanga kuunza Christianity muAfrica watinoziva mamissionaries varungu ivati vanhu vatema, vanga vari varungu, asi watema havana kuunza chitendero varungu havana kuunza chitendero cheChristianity muAfrica. Holy Spirit ndiyo yakaunza chitendero cheChristianity muAfrica. Ichiburukira panani muAfrica? Tikatarisa isusu muno muZimbabwe tine vanhu vakaziva Mwari vasina kutomboudzwa kana nevarungu. Tikatarisa isusu wana baba Ezekiel Guti akaparidzirwa nemurungu here kana kuti akangoriziva Holy Spirit akadaro. Tine isusu wana na Sixpence niyo akatanga sangano reJohani Masowe, akatanga achitori mudiki, haana kana kurisiva Bible kubva kune murungu. Munhu iye akangovhizitirwa neHoly Spirit akatotanga kutotaura nezvaJesu asina kana kuudzwa. Saka munhu akatanga kutaura nezvaJesu, Mweya Mutsvene akatanga kutaura nezverudzi rwako, kuti iwe hona muzukuru apa uri kukanganisa zvakati, dai wadai mwana waSatani. Mukoma Andrew, chamunoti rudzi mimi handisi kuchinzwisisa. Isusu tiri rudzi rwevatema kaisu. Tiri rudzi rwevatema, handimbozvirambi izvozvo. Titori warudzi rwevatema. Saka ndatini pandiri kuramba ndepekuti mimi muri kuda kusanganisa rudzi rwedu rwechitema nemablack angels anouya achizviti Masvikiro. Sei muchati mablack angels? Mablack angels, mafallen angels akadzingwa kudenga naMwari. White angels ndapi? White angels ndo dzingiro dzichiri kona nhasi, wana Gabriel, wana Michael, hierarchy yese kubva ku1st sphere kusvika ku3rd sphere. Ndo white angels. Kusvika imi muri white here kana muri black?
inini I am a black person. Tinobvumirana here kuti chinhu chese kana chashata chinonzi black. Black kubva paganda renyu handitika muri munhu mutema. Yes. Black handiti. Saka tiri kuti isusu black market nekuti paita munhu mutema handiti. Yes. Ndipei zvese zvine black tigona chakanaka. Chokwadi. Zvichiratidza kuti maitiro evachena kuti hakuna nothing good comes from the black people, and you agreed, you adapted their religion. Inzwai mudza mukoma neshamba. Alright, muri yeZimbabwe ndio nhau yatinayo zuva ranhasi. Toda kuti chirongwa ichochi chadzoka chorebesa. Toda kuti tigoendera mberi nechirongwa ichochi. Kune vane mibvunzo kasunungukai kunge muchitumira mibvunzo pama comments. Taona mibvunzo yenyu iyoyo, uye zvanenge achitenderana avo taurai zvakare kuti tiri kutenderana nezvavari kutaura. Muchirongwa chinotevera tinenge tichida kuadresa mibvunzo iri kubva kune veruzhinji, nekuti pamwe mukoma munozoti personal. Muri Zimbabwe ndiwo mukoma Jacob Nyamuda vatakati nawo muchirongwa chanhasi tatika iyo nguva ino yekisimusi. Tinge tichimbobatawo masubjects ane chekuita nezvitendero zvedu sevanhu vatema. Manzwa zvataurwa namukoma Jacob. Kana mine mibvunzo yamunoda kuvabvunza makasununguka kakunyora pacomment section. Mukoma Jacob vataura kuti vakasununguka kuuya kuzoadresa mibvunzo yese yamungave muinayo. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Mukoma Jacob tinotenda zvikuru nenguva yenyu yamatipa muzuva ranhasi. Ndinotendawo mukoma Neshamba nenguva yamandipa. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.